Tinokudokesa iwana manduwe dzinoinadzo manokodzo zuwa rokugumi mwedzi uno wambudzi. Warairidzi kwai waribe kubenuka kuzvikoro uko zvikoro zvakapera kuvhuwa. Hurumende iri kupazika nzero kureketa kuno kuti woita sei, asi warairidzi wari kundosimba wachiti wari kuda mari inogotenga. Idi wamwe wabereki wabva watobisa vana wavo muzvikoromo nokuti muribe zviri kudzidziwa, wakutovaendesa kuofundzisiwa kunze kusinei nezvekuita nezvikoro. Idi hurumende dai yaziva kuita tuzvinu. Nyasi hurumende yedu yagadza kamutemo kochimanji kochimazana mairi nomakumi matanhatu anosere kekuti makambani anoita zvokubhadharisa vanhu mari kuitira kana vazoita njodzi pabodzi pono makambani anobhadharisa mari dzomujandirere kuti wachitange kubhadharisa mari dzokunze. Kamutemo kaita kuti zvireruke nokuti zvanga zvaoma nonyaya yemakwiriro zvinhu munyika. Hopo reching'ono kwai agorambiwa kupuwa bhero pokare Nyasi agonzi agobenuka adzosewe kujere kuchikurubhi uko agobenuka kudare rodzimhosva muna Zvita. Idi hurumende yedu aiwa iribe kana anozvikona zvokuigadza kuti iite tusvinuko. Bato reZANU-PF kwai kureketa kuno ragara hunde yochikafu chakatsvakiwa nosangano rakazvimirira rega roPlan International. Iri sangano raifanira kuti ripe vanhu zvokudya kuti vanhu vararame, vanhu vari kusunza nonyaya yenzara. ZANU-PF yabva yatora mukanayu kuti imanikidze vanhu vese kuti waite madira aJoji waite zvainoda iyo. Idi hurumende dai yapindira, asi tinondoziva hedu kuti inopindira ba. Ipapa ndipo panofira vhoti yovazhinji kunyanya kumaruwa kweduku. Dai wanoringa zvinhu waita bau zvagadzirika. Kuno mhuri 10 dziri mumvura kureketa kuno mudunhu roPlumtree kwai watandanisiwa ipo wangu wari kugara nokuda kwonyaya yokudzingiwa. Heno kuti nyaya yomunda younetsa wanyanetsei zvokuti wabva wadzingisa vanhu muri kunaya muno. Idi wamwe vanhu aiwa wana mwoyo wakaita tima kusvipa kuti tsva. MDCT yamaikupe kwai yamisa zvokuisa vanhu mazita kuti wagoda kuvhoterwa pamusangano wavo wokutsvaga vatungamiri. Izvi wazviita mushure mekunge musangano wakaita pakupera kwesvondo rapfuura wakawaburitsa pachena kuti waribe vanhu vari kuwafarira, apo Bhebhe ariye akakunda wese kusanganisira nawaMonzora pokare. Idi hwendo huno chawakadya chinopfuka bedzi. Musika womari yokunze hurumende Nyasi watengesiwa mari yokuAmerica inosvika mamiliyoni 30 noribodzi mazana 8 ozviuru zvemadhora okuAmerica. Watiwo mari yokuAmerica ibodzi yenge iri kutengewa nomadhora 70 masendi 60 omuZimbabwe tiringe hedu dzopasi rese. Kwai dare rokinya roparamende ratiro kubva mugore ra2022 kuti munhu aite mumiriri mudare roparamende anenge akufanira kunge aino dhigiri. Izvi zvinotorwadza nokuti dai waiziva kwedu kuti kune wazhinji wanawo asi nyika yakandopfa, vanoita kuti madhigiri awasenzere iwo wahwii kusenzera nyika. Wachakwera kuMarawi kwai wagoisa kuti kuisiwe kaboka kanoringa nyaya dziri kunetsa vanhukadzi. Vanhukadzi weko waita mazuva nomazuva wari kuratidzira kutsvomwa kwavo nokuda kwokuti wachakwera waribe kuzadzisa zvimbo zvavo zvawakaita pawakasarudziwa. Idi dai wagosikinya tukono. Paita mushonga mutsva wokudzivirira kutatapurirana kwechirwere cheshuramatongo cho-HIV kubva kunana baba kuenda kunana mai. Kwai jekiseni rinenge richibayiwa kabodzi mwedzi 2
kunana mai. Izvi zvafadza vanamai vazhinji wanga vari kunetseka nokuda kwechirwere ichi. Idi South Africa iri kutungamira, titi pamberi nazvo. Nyika yoRussia pabodzi pono nyika yoChina dziribe kukorokotedza mutungamiri weAmerica akasarudziwa pari zvino Joe Biden. Wati iwo zvinhu zviri kunetsa kuti wakorokotedze ndezvokuti kune nyaya yaTrump yekuda kuendesa nyaya yemavhoti kumatare odzimhosva. Idi tamirira kuzoona kuti kana zvazopera wachagodini. Munyaya yogumisira yanyasi, nyika yoIjipita kwai yagoti ida kuendesa njanji dzayo nozvitima zvayo kuti zvipfuurire munyika mavo zvichienda kuLibya nokuSudan. Izvi zvinhu zvinotofadza nokuti zvinotiratidza kuti njanji dzinofanira kuti dzitatamuke dziende dzichindoenda kuti kutekerera kwevanhu kureruke. Takadaro mabiya angu togumira pano, ndini wenyu Mhanduwe Onhawu.